Maikira chimboradzai shangu yenyu. Iyoyo shangu ndiyo shangu. Taridzai eh so. He? Taurai tinzwe. Vaudzei vhu renyu rakaita sei kunoko? Iwe basa. Vhu renyu rakaita sei? Rakaita sei? Chaba. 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 Eh. Klava ndokuti black madhaka. Rinobva madhaka. Madhaka. Right. Saka apapa munoziva kuti tiri pai here panapa? Muhozi kauma muchabata handiti? Hozi inonzi chine changani? Indlu leyo ingotoyakiwa yendla yavona. Indlu. Indlu yakwetshela. Indlu yakwetshela. Mukova wedu rasta uchange wakatarisa kupi? Uchange wakatarisa uko here kune imba yavo yekare? Oh my goodness, moona zviri kuitika pano. Saka apapa hameno ndo inonzi concrete, ndo inonzi ramming kana ndo inonzi chii. But rasta tipei tinzwe, muri kuitei? Ita concrete footing. Ah, rasta sikunzwa hamutaura. Muri kuita inonzi chii? Concrete footing. Concrete footing. Ndikuona zigepi renyu ramunaro iri rachoni. Sei maita zigepi rakakura kudai? Concrete footing yedu yataita taitira kuti mudhuri wedu ugare pakasimba. Dhaga redu rekunoku iri rinosekesa kuwana mvura yakawanda. Saka taitira kuti concrete footing yataita iyi mudhuri wedu unogara wakaita sei wakasimba. Pazvikura kwapakaita taitira kuti munhu anokwanisa kuvaka chi flexible. Anofanira kuvaka chi akamanikidzira. Saka hahani muri kunzwa sei? Ifulati kai yato andizveshuwa tasaone tasaone kuri kupfunha pfunha ka tasashangu ye zvayakaita haisi original haisi original Nike musazoti anzi chero nane mari iyi inonzi fake Hong Kong $2 right but tasaone zvarakaita kudai. Maikira chimboradzai shangu yenyu. Iyoyo shangu ndiyo shangu. Taridzai eh so. He? Taurai tinzwe. Vaudzei vhu renyu rakaita sei kunoko? Iwe basa. Vhu renyu rakaita sei? Rakaita sei? Chaba. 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 Klava. Eh. Klava ndokuti black madhaka. Rinobva madhaka. Madhaka. Right. Saka apapa munoziva kuti tiri pai here panapa? Muhozi kauma muchabata handiti? Hozi inonzi chine changani? Indlu leyo ingotoyakiwa yendla yavona. Indlu. Indlu yakwetshela. Indlu yakwetshela. Mukova wedu rasta uchange wakatarisa kupi? Uchange wakatarisa uko here kune imba yavo yekare? Kana kuti uchange wakatarisa uko here kune mudhuri watikuona uko? Kana kuti uchange wakatarisa uko here kune bhasikoro? Kana kuti uchange wakatarisa kune mabhaketi? Une wakatarisa kupi? Unenge wakatarisa kune mabhaketi. Nekuda kwei watadza mudhuri kune bhaketi? Musuwo wedu tinouisira uku nokuda kwekuitira nhau yeweather, kuitira mvura, kuti mvura painouya ichinaya haikwanisi kupinda mumba. Plus kitchen yedu inenge iri padhuze nebedroom ipapo, yakatarisana nechi nebedroom musuwo wacho. Kureva kuti kitchen haifaniri kuenda kuseri kwehozi handiti? Aiwa, haifaniri kuenda kuseri kwehozi. Zvinoreva kuti mvura yedu isusu tinoti inobva nedivi iri. Saka dhoo redu tikarisa uku hatina zvatine taita. Mvura ngairove kumusoro kwemudhuri, ndizvo ka? Ndizvo. Alright. Nimashangana muchikuta. Atenda zvikuru nana Hobhani nana Simango vandiitira uyashavo pano. Ndozvinotendwa Mwari wandikomberera, Mwari une simba. VaHobhani tatenda zvikuru navaSimango. Vambonzo vasiya. Vambonzovo vakatema vapovo. Mwari unonyasha. Tenda nemashemarienzi acho. Tenda toti mashemarienzi. Mafarenzi ashe ndizvo. Makasimba moko mashamarienzi. Moko ndinotenda mashamarienzi. Teteni mafarenzi. Shemarienzi. She. Muku she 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 she. Mwari wangu vakutishiwa manje. She. Shemarians. Vandivakirawo Vandivakirawo iyi. Mutofanira kutovatenda everyday. Uyai pamuvatende. Ndovatipa raisi irori futi ratalawo. Tendai tange kutanda kuti vatenda nesemende ndiri kutoona dzikutovaka nekutoti izvozvi ndiri kutoona ndikutovakirwa zvinhu zvangu zviri kuratidza kuti zviri kuendeka zvakanaka. Nezvi zviri kufamba. Tendai chaizvo zvamukuita. Ndinotenda mavambirenzivo Ehe. Mwari une nyasha. Amen. Hamuchioni. Chimbotauraiwo imi. Vanga vachisenga magozi panapa taita dambudziko rekuti tashayiwa munhu watipa bhara. Saka nenhau iyoyo ava ndo vatozouya neidea yekuti aiwa sezvo bhara ranetsa takushandisa hedu mabhaketi. Mabhaketi aya kureva kuti muridzi wacho vamwe akatouya akaona kuti bhaketi iri unotsamwa moziva nhema dzangu here? Chokwadi here. Unototsamwa kuti bhaketi rake raita sei rashandisiwa kuzotora dhaka. Ndozvitoitika pa zvandichaona. Saka imi muchatipa bhaketi renyu handiti? Motipa bhaketi renyu roshandiswa iro because handifungi kuti muridzi iyi uchazvifarira kuti vatora bhaketi rangu vakaita kera. Inema dzangu rekera. Hai, iyo chokwadi. Ehe, Ndatongotaura hatizodi- nemamai aya kuti ei hameno bhaketi richatora nderani because bhara hapana. I think zvazvichatoita tinofanira kutora bhaketi revavava. Zvakanaka kuti tofanira kutora bhaketi revavava nekuti hatizodi ndo pazvinotangira ipapa apapo. Mangwana Nyaya munoonekana yacho- bhaketi kana rimwa. Nyaya yacho haizoperi. Saka rinofanira kutosukwa, rasukwa rodzoserwa uku, then motora bhaketi ramai ushu woita handiti kundoroshanda kuitira kuti tigadzire ukama hwakanaka. Nekuti ndoziva kuti haa vanhu vachoni hamungazvigoni nekuti panapa hatina repeti, hatina bhara, tatoshayiwa munhu watipa bhara. Saka vakuita zvekugeja semende nebhaketi tiri kuitika panapa, asi takurigeza bhaketi iri ngaribve panapa. Bhaketi, excuse me, ramaisimba ndo rakutoshanda panapa. Ndine rimwe I think ranga rine pendi rekokoko, togona kumbotoriunza panapa kuti minhuwi yacho ibve. Saka pamwe tichauya nawo watoshandisa iri mabhaketi sezvo tashayiwa bhara. Hatingaregi kukontinya basa nekuti tiri kushayiwa munhu anotipa bhara. Ndo zvatakutoita pano. Mabhaketi ombobva munhu wesemende wependi asi achiiswa madhaka. Ndoona sekuti ndo zvatichatoita kuitira kuti ukowo kunobikwa zvichitadza kunobikwa kunobikwa kwacho kuite sei kunge kune mvura ine chishandowo yakanaka zvakare. Saka chitaurai vaekera munonzi vani? Muitwa ubhane? Hobwane. Uyu ka ndi Denford Hobwane anonzi ani mumwe wacho? Prosper ka. So yemune muri ani? Vana Baba va wacho. Ah, mungaiti baba veve vana. Ndivo chaivo. Ndibaba. Vana ava Munini. vakura ka Baba. Oh, Munukuna wababa. munini wababa vacho. Mugara ipo paya paya. Mugara ipo. Musha pasera. Oh, kusa Muripo kumiri. paya mukatarisa. Vangogara nechimhuri ipapo. Oh, mune muri makada kuti fanane na Mutape. Saka mune muri Mutape wokusasi ikoko. Mutape ndivo. Mwana wakwaba Avo. mwana wakwaba mukuru vavo, mwana wamukoma wavo uya. Alright. Avo vana vamukoma wangu. Alright, hazvo totenda nekuuya kwamaita pano. Sachimbotauraiwo tinzwe. Ndotangira papi? Chero. Mati anonzi machi? Mashamarians. Mashamarians. Ano ndotenda mashamarians. Madai kubatsira mai Simba Zaveni. Mai Simba Zaveni havana kana chavainacho, munhu anototambudzikavo. Dai maramba Iri padhuze. makadero. Matirai kuvasimudzirawo nedzimwe dzimwe vanokwanisa kusimuka. Isu tongovawo panowo ngobatsiravo. Nekuda kwekuti tichiona kuti hei nechekubatawo vatorinawo mai Simba. Saka totendawo dai mamaramba makadaro. Dai zvachinziwo vevhileji ino yekwafaraiwo. Dai varamba vakabatana vachibatsira kusvika zvanoita kumagumo kundopera. Ndotenda nyasha dzenyu. Sekuru vanga vambotaurawo ava, havana mbobva vataurawo. Neava. Aiwa, ini ndinotendawo basa guru raitwa panapa. Masama Rienzi. Mashamarienzi. Basa remashamarienzi ibasa zvitsva kwatiri nokuda kwokuti iye Mwari wakavafemerawo akati ndichatuma vatumwa vangu vanozobatsira nherera. Saka zvinhu izvozvo naiye Mwari tinotanga kutomuonera ipapo kuti Lakiwa kumberi kwavo. Mwari aripo nemasimba akarurama, asi anga asingatendi achatanga kuzotenda ipapo kuti zvokwadi Mwari uripo, nokuda kuti mabasa makuru ndo aiswa pamberi pavanhu. Saka tinokutendai senguva dzino mashamarienzi, maita zvese nezvekudya zviri kuuya. Rambai makadaro muchibatsira zvekudya zvichiuyawo, zvichiita kuti vanoshanda vashande vakasimbawo, vose nevanobatsira vabatsire nemasimba ose. Tinokutendai tichiti haleluya. Chiuya mutaure kuti ndapavari ndakwavari ikoko. Ambonzo. Amusikotauraiwo kuti ndotendawo zve. Ungasenza kana ukhesa. Takhuluma nambichangani vachila. Chechini masa. Mabasa angu asava neyokuya kwayo yeshe waitambudzika wako. Ndina munoenda ndina kambonya apo. Ndina he ndina mashoko akawanda nomasiya wako nako. Amen. Uyai Ndebele. Tishandisa malanguage akasiyana siyana. Ah, siyabonga kakhulu. Hey, imini engaka, imini enhle, ngithi imini enhle kini, lalithi imini enhle kithi ngapha ngalo umsebenzi lo wenziwa ngamabhilida lapha, omuhle kangaka, obukekayo, othakazisa umuntu wonke wali village. Siyabonga kakhulu. Amasabhuku angikhona lawo bakuthabele, bajabula kakhulu ngalo umsebenzi omkhulu kangaka. Ngumsebenzi omkhulu lo, asomsebenzi ochiphileyo. Sibonga ama-Samarians. UNkulunkulu kabe lani, lingaze abaduzane nomlilo ngoba lingatsha ilizwe leli liswela abantu abazabanceda. Lincede kakhulu, lingasenzeli thina sodwa kuli village lapha eChipinge. Kumele lenzele abantu bonke, indawo yonke leMatabeleland konke, indawo yonke, ilizwe leli jikelele. Siyalibonga kakhulu maSamarians. Izulu liyakhiza, but hayi, umsebenzi asozibuyele emuva ngenxa yezulu. Izulu into encane, into eqakathekileyo ngumsebenzi okuthi lumama lo obedubekile lo ethole laye lapha acatshisa khona ikhanda lemuli yakhe alayo le ayitshiyelwa ngubaba wongwakhe eshona. Siyabonga kakhulu. Kepha mchangala. Mina na khensa ngopfu rirhandzu leri mi nga endla a ku mu vuya laha ka mhana Simba N'wadzaveni Farai village, a vuya mi ta va yakela vo yindlu, va yakela murhi wa vona wo saseka kahle. Ha ha bonga va na ko etlela, va na ko tshama na vana va vona. Vanhu lava vo tshama va hluphekile kusukela vo tshama va hluphekile. A khensa ngopfu, dankie. Ah, ngadei voice ramaekera ririekera rakati hu. Ah, nhasi hakuna hui, saka ndo zviripo. Chirega tivasiye vaite basa ravo, chingo sesekedzana navo zvakare.